Ndatsikwa nemukomana anoita zvinonzi zveko zvetsika zita ndiani zvezvo ndoita zvemusic ndati zita ndina kutaura zvamunoita ndonzi culture love izvozvo ndo nditaura zvetsika zveculture izvozvo amene uparura apa pamakaroora tatova padhuze amene iwo wakaita sekwaro mutanga kutaura zvelove yacho mukati maese alright mukoma mama tichifurabva ndatosangana ndikati ndimboonawo da kuti ndibatsire kuadvertisa ife kuti kutaura nezvekudaidzwa kwangu namukoma JP kwakubva mulonje ravo musi wa3 May vari kuronda album kunonzi kulonja album ndipo wakapusira ini manje handisi ngoma manje unenge indola kuvhara mbama because ini aiwa because yotanenge wati chikolonganya kupusa ichasi isiko kuti kurovai vabudzi yedu kwese kuti kukwanya ndokuti ndibatsire kuadvertisa zvandikuda kunoitirwa ini unomupamuro semura chaiko Gringo anenge achikunyengerera achikusofta ndokutsemura manje ndazvinzwa mune chipo ndaifunga kuti chipo chenyu ndechekuimba musina kupfeka ndikazoti mukamwa menyu mune chipo amutauri ndofunga matosweta nekutaura izvo kwamamuchingwe zvipo munazvo mukoma saka album renyu iri makatochedzwa nechikomana chirefu ichi tikatonzi mukomana uya ndichikweda sekutamba sekuseka zvikatonzi batikira ndikunyatsofunga kuti pamuchalonda bhuramu racho iro zikomana riri kumi muri kuzasi kumune makatoita zvekumudeka kumutarisa ndanichitoriyesa kaipapo ndeichoti chii JP wakwis iyo ari kuhama wandanzwe nokutyoka mutsipa alright tichiri papapa handizi kuti zvinoita here kuti titaurewo nevanogona kubatsira vaivai tinoona sekuti mimi hamuna hembe saka tikatura vanokubatsira kuti muimbo makapfeka ndinoona JP chirefurefu chinoimba chakapfeka papa tichabatsirwa nahatiperi tinenge takadhireswa nahatiperi ndiye achatondisonera outfit hatisami tei takapfeka kana wazongobatawo mweya wacho kuti tikurirewo titakungozvonerewo but hati takapfeka anogona kundisonera here sheti nemaoko marefu ndauda kupfeka maoko marefu mauda kupfeka maoko marefu plus anoda kuti ati dhanga renyu mumboribvisa mumbonyazorova chairova rimwe saka taurai naye hatiperi wacho andika hatoperi zvese anenge ainazvo saka chitaurai kuti musi wani inini toda kuuyawa simotaura kana mukoma JP kuti mbudzi arikuda kuuyawo vanotozviziva kuti expensive kuti will be there musi wa3 May paorder Harare wabata apapo alright tenge tichidedzera kuti wagwisi but iwe wakanyanya kupusa seri kuchimbo yako nokuti munyazotaura mapasiro ako